Greetings and welcome back to Peter's Passion. Kutanga iri kuya pano nhasi. Kana iri first time yako, baya subscribe and baya chibhera icho. Kuti pese pandoposta video, unopiwa video racho. Now, ndadzoka ndini mukomana uya wenyaya. Ndadzoka nemwe nyaya ndinayo so yakamboitika. Nhasi ndoda kutaura ni nyaya yekubhema mbanje kwandakamboita. Ndakabhema mbanje ka2 pandoda kushare nemi my experiences nembanje. So ndichikura inini ndakangokura ndiri surrounded nemashamwari aibhema mbanje, but andinambogara ndambozvisa musoro zvekuti ndibhemewo mbanje. So one day ndandine imwe shamwari tiri kushanda pabasa 1. Saka tatiri panze perestaurant, taishanda murestaurant. So iye akadaidzwa mukati apedza kumuona mbanje dzake, because aitobhema mbanje dzake ndiripo, handaisambomujoina because zvekubhema kana kunwa doro zvazvisimo mandiri. Saka musi uyu zvakaitika ndezvekuti akadaidzwa mukati atopedza muona mbanje dzake but asati adzibatidza. Saka kuti adzokere nadzo manje mukati paakadaidzwa murestaurant haana kukwanisa kudzokera nadzo, akabva andibatisa ndibva ndaisa muhomwe yebhachi rangu. So takasvika pakushanda, tikasvika pakunochaisa. Ini ndatokanganawo ndabatiswa mbanje, iye anga akanganawo kuti andibatisa mbanje. Ndichibva ndatoenda kumba, iye akaenda kumba kwake. Ndasvika kumba paya papo ndichiri bachura ende nhasi ndakunamata. So ndakasvika kumba paya ndobva ndatogadzika hangu raisi rangu pastove. Pandati raisi rangu riri pastove richifanoita ndichinje hembe dzekubasa dzanani nadzo, because ndakarowa jacket rekubasa ne t-shirt yekubasa mukati ne jean. Ndati ndichinje hembe dzangu dzekubasa, raisi rangu richifana kuita sei sifana kuibva. Saka pandakapinza maoko muhomwe zviya zvekuti kana uchida kubvisa hembe unotanga wasecha homwe. Ndakapinza maoko angu muhomwe ndobva ndaona chimbanje chiya changa chamuniwa chiya chiri muhomwe dzangu. Saka ndakatanga kuita debate nepfungwa dzangu. Ameno kuti nyama nemweya here zvaita debate ipapo. Kuti ndobhema, ndombodzitesta, ndoregera. Imwe pfungwa ichiti aregera iwewe hauna kumbozviita zvinhu izvi, apa uri wega, kwavira. Dzinogona kuvhiringa uri wega. Imwe pfungwa ichiti adaidzai vhiringa, shamwari yako anobhema achichipedza 1. Saka hadzivhiringi. Saka ndakaita kadebate nyama nemweya. Maybe mweya ndo waindimisa, nyama ichiti ndoda kumbotesta. Mandabatidza mechisi pandabhema. Hapana chandainzwa chekuti hanzi ndainakirwa kana zvonakidza kana kuti chii. Ndaitongobhema ndidaunzwa kuti zvinodii. Handabhema, saka ndaitozivawo because ndakagara nevanhu vaibhema kubva kare. Plus remember nyaya yangu iya yekumashure ndichiri kukura kuti ndaimboenda kumabhawa ndichiri mudiki tichinotamba radio. Ndaisanonwa doro, zvokunwa doro zvazvisimo mandiri because ndandiri mupostori. But zvokuenda kubhawa nekudidi zvazvakuitawo nekuti ndandakukura ndakutopandukawo. So ndandatojairira kugara padhuze nevanhu vanobhema, ende yanga isitombori problem kwandiri iyoyo. Kuti chero munhu airi kana kuti akabhema mbanje dzake chero akadzifuridzira kumeso kwangu nasina basa nazvo ndatozvijaira. Ini chandaingoziva ndechekuti handibhemi, handimwe doro. So ndakabatidza mbanje dziya pandadzibhema, ndikadzibhema. Saka ndandakutoziva kuti vamwe vanobhema vachimedza hutsi vobudisa nemumhino, vamwe vanongobhema vachifuridza. Saka ndaingoita chero zvandaita semunhu anga asina experience, but kunyanya ndaimedza hutsi hweyayo. Right. Ndakachibhema ndikachipedza. Pandagara mbichana, ndakatanga kunzwa dzungu. Ndakatanga kuona mheni, ndaiona mheni dziri kuti vai zvitaitai. Ndandakuona maziso angu kunge nyika iri kutenderera. Ndanda kind of like confused, singachazivi kuti chii chiri kuitika. Saka ndakabva ndasumuka, ndakagara pamubhedha. Raisi rangu riri kukwata uko, ndakagara pamubhedha. Ndichiri kugara ndega madhesi acho, ndasati ndaroora. Saka ndakasumuka ndobva ndamira. I think ndakapedza almost 30 minutes ndakamira ndisingazivi kuti ndakamirirei, ndichingoona visuals zvaiuya mupfungwa dzangu imomo. So zvadaro ndakabva ndangobura raisi riya ndandakunzwa nzara. Pandabura raisi riya ndakazomboribikira supu kana anything. Ndakarova bare hands, ndakaripedza kufinisha rese, kukokota nemakoko nemakoko. Ndakatozvitora mamwe mapicture ndandakazvitora, ndakatsuka ziso kuti piriri, because it was my first time kubhema mbanje. So zvadaro ndakabva ndarara. Pandazomuka about 2 hours ndandatove sober, ndandatove right. Then my second experience nembanje, ndakatakura mukaradi paUber. Mukaradi uyu anga ari murasta, ende marasta anozikamwa nekugadzira mbanje. Saka mbanje idzi dzasiri just mbanje, dzave dzavanoti cheese.
ko zvaigozikanwa chii, ndaimbowaziva here mazita acho. Saka murasta uyu akapinda mumota, ndobva anditi shamwari unorova here mbanje? Ndobva ndati handorova. Semunhu anga akamborova kumashure uko. Plus semurume sometimes unoziva kana uri murume usina mavalues zvako, anything chauya you can do it. You feel like you wanna do it because you wanna show that you are a man. Ndini uyo. Kara ndobva anditi donzaka 1 mbanje. Usadonzeka 2, usadonzeka 3. Saka ndakafunga kuti maybe arifunga kuti dzinozondijairira kana kuti arifunga kuti handidzizivi kana kuti ndauziva kuti aitoziva kuti ka1 chete unenge watobatwa zvekudaro. Bandadonza ka3 cheese. Saka iye akandona chidonza ka3 ndobva anyarara zvake. Saka akangofunga pamwe ndiri professional. Handina kumboenda kure. Ndaitomudriver ndichitoenda naye kudestination kwake, anga aenda kumo. Handina kumboenda kure, ndakatanga kunzwa dzungu. Ndakatanga kuona nyika ichispina so. Ndaiti ndakamira kana parobot so ndichidriver so. Ndaitanga kuzvibvunza kuti ndini Peter Mutarani here ndiri kuCape Town kuSouth Africa chaiko chaiko. Ndombozvitsunya ndonyaziva kuti ndizvo here kana ndiri kurota panapa, chii chiri kuitika panapa. Ndaimhanyisa pfungwa zvokuti panguva 1, panguva imwe cheteyo, maybe pasecond kana kuti pa5 seconds ndine ndafunga story ndatoipedza ndakutotsvaga imwe. Ndakatanga kurohwa nehana because ndakatarisa mukaradhi uya ndatarisa papane foni yangu, pfungwa yauya ndobva imwe pfungwa yauya musoro mangu ikati mufesi uyu ari kuda kudhaka kuti akurobhese, ndo zvaanga achitoitira. Saka ipapapa uchadhakwa obva warara obva akurobha kutorera mari nefoni. Saka wallet yangu ndakaisa kuside uku pakati apa. Ndikabva ndabvuta wallet yangu, ndikabvuta foni yangu, ndazviisa muhome uku. Ndamutarisa. Saka ndakakurohwa nehana manje. Kuti ndo zvitoripo panapa. Iye kuti don't worry. Ndikabva ndati we out drive. Because zvasingachaitika, zvasingachaitika. Zvandakanzwa musuya nembanje zvasiyana neizvi. Zvemusuyu zvazviri worse. Zvanga zviri worse. Zvemusuyu. Ndobva ndamuti we out drive. Imagine ndandakuda kudrive one client, customer. Yondi driver ichishandisa foni yangu navigate kwatati tichienda, ndo zvandaida ipapo. Ndakamuti we out drive akati haya no. Driver ndokudirector kana wakotsira kana anything chakuitika ndokumutsa ndokupeputsa. All right, iri bo. Ndadriver ndasvika pamo paya. Foni yangu ndandinayo, kana ndaindi direct. But zvandainzwa ndaiti even ndakamira parobot so. Noise dzandainzwa dzasiri dzemunyika, dzepano panyika panapa. Ndanda kune imwe realm. Sound kana yemota chaiyo munhu achindiridzira bhera remota ndairinzwira kure. Makamboona mamovies aya ekuti munhu anorohwa nemota kana kuti munhu zvaipa kuti vanhu vanenge vachirohwana nezvibhakera, kuti unonzwa kuti sound yekuti physical sound iri kubva pazvinhu zviri physical iyi. Unenge wakuinzwira kure but yekuzvinhu zviri spiritual ndo yaunenge wakunzwa. Ndo zvandaita ipapo. Ndanda mune rimwe realm. Wakazonzwa vanhu vachitaura kuti mbanje dzinoita kuti uve high. Kana havazivi zvanenge vachitaura paya. Kuva high kunotaurwa kweyako kubva parealm yepanyama uchienda parealm yepamweya. Mbanje dzinokuendesa munyika yemweya. Ndichadzoka ndo explain. Ndadropa mufesi uya. Pandafunga kuti ndimborara. Ndikati kwete. Ndikarara panapa ndorobiwa. Kandinorara ndaakumba. Pandadriver mota ndiri muroad kuenda kumano, pandafonera shamwari yangu ndikati Ronald, ndikanzi ndafa, unoudza vanhu kuti mukomana akabhema mbanje dzemukaradhi. Ndakamufonera ndikamuti ukazonzwa zvonzi ndafa, ziva kuti mukomana abhemeswa mbanje nemukaradhi murasta. Ndibva ndadropa phone, pandasvika kumba. Handizivi kuti kubva pandakadropa phone ndinosvika pamba, handizivi kuti ndakasvika sei. Ndopaya pandinobhiliva kuti pandozonzwa vanamati vakupa matestimonies ekuti Mwari variko chichi. Ndo pandozotenda zvichwa kuti musi uyu handizivi kuti ndakafamba sei. Kubva pandakadropa phone kusvika ndisvike kumba, handina memory yekuti ndakafamba sei ipapo. But kumba ndakasvika. Ndo pandoti thingi ndakadrive kana nengirozi yaMwari chaiyo. Saka ndakasvika ndichirara kumba 2 hours chipepuka. Ndakapepuka ndichita kunge ndaane 3 days ndakarara. Padzazi ngori 2 hours. Pandaita sober ndabo. Ndikatamba ndichabati futi. And for sure ndazobata futi. Pandinoona ndimbodzoka nemi pamashure.
panachitaura kuti mbanje dzinokupinza muspirit. Ndakazoti ndakuita maresearch zangu ini kuti mbanje zvinombofamba sei. Mbanje vanhu vazhinji vari spiritual vanodzibhema nekuti dzinopinza vanhu muspirit. It's an easy way yekuti munhu apinde muspirit. The more yaunobhema dzakawanda ndopa unopinda deep in the spirit. Zvekuti ukanyanya kutobhema dzakawanda unogona kufenda. Zvekuti ukabhema mbanje dzakawanda unogona kuita yavanoti an outside of body experience. Yekuti your spirit comes out of your body. Body yako yosara yakarara pasi. Ndiyo futi system inoshandiswa nevanhu vanoita astral projection. Ndiyo system inoshandiswa futi kazhinji futi nevaroi kana masatanist. Body yake iri panapa, iye anogona kubuda outside of the body. Oenda kunyika yemweya. Onostada zvinhu zvekumweya, odzoka ane knowledge. Mozoshaya kuti ko munhu yakazozvibatanidza zvakafanana nemascientists. Unozoshaya kuti mascientists vakadiscover phone vakambozvidiscover sei because hazvibudi kuti wakangogara panapa just as a human being ungoti I think ndoda kugadzira chinhu chinonzi phone chekuti ndokwanisa kutaura nemunhu ari kuZimbabwe ndiri kuSouth Africa. Zvinhu izvozvo hazviuye neordinary mind. What those people do vanodya anonzi magic mushrooms. Magic mushrooms mamwe anokupinza in the spirit. Wapinda in the spirit wonostada kuchikoro chemweya uchinodzidziswa zvinhu mysteries kumweya. Wodzoka wane wisdom, wodzoka wane knowledge yekuti ukatora chakati unozvirapa chakati kana kuti unogadzira chakati. So ndaita maresearches angu embanje ndakazoona kuti zita rekutoti mbanje rinonzi rakabva pakuti kare dzainzi mpanjere, wainzi muti wempanjere, kureva kuti muti waipanjere. Saka vaidzibhema kare vaisadzibhema mubhemero wadziri kuitwa iko zvinedzi wokuti dzinomoniwa. Vaidzibhema kare vainzi vaitema makwenzi adzo vodzisa mumba vodzipisa vovhara mawindo vovhara madhoo varimo vokachidzwa neutsi hwembanje huya vachifema utsi hwembanje huya vosvika pakunoka kurara dead voita outside of body experience vodiscover mishonga vonodiscover because paunoita an outside of body experience unonosangana nemaspirits unenge wakwanisa kutaura nemaspirits wakubvunza maspirits information wakupiwa information. Ndosaka muBhayibheri isingatenderwi astral projection because astral projection unenge wakuenda kunodzidza kumaspirits wakupiwa information nemaspirits of which the more maspirits paari kukupa information the more they are also taking from you because they're not giving you this information mahara. Vanotokupa in exchange of something. You may not know kuti uri kuexchange nechi but vanokupa this information in exchange of something. So mbanje dzinokupinza muspiritual realm. The reason why Bhayibheri richizorambidza mbanje chinozoita kuti Bhayibheri rirambidze mbanje inawe kuti unenge wapinda muspiritual realm nenzira isiri yaMwari. Therefore unenge usina protection yaMwari and maspirits akakuona kunyika yemweya akatadza uwirirana newe for some reason they may capture your spirit. Then ndopa unozonzwa kunzi munhu akupenga because your spirit yakakepchwa wabuda waita an outside of body experience. Saka chinozoita kuti munhu anzi akupenga inawe yekuti spirit chinonzi brain. I'm already starting to tell you these mysteries that I've been telling you about. Chinonzi brain kana kuti pfungwa hadzisi udopi huri musoro, not this jelly riri musoro. Chinonzi heart, chinonzi mind is the spirit man, not udopi. The heart is not this blood pumping organ. Blood pumping organ, that's not the true heart. So iwo ukaita inonzi astral projection yandiri kutaura iyi, your spirit may be captured zvekuti hauzokwanisi kudzokera kubody yako. Therefore body yako inenge ichiri alive. Ndipo unozonzwa kunzi munhu akupenga nenhau yekuti mind neheart zvabudiswa. So pamunozonzwa kunzi munhu akupenga paya spirit yemunhu inenge yabudiswa. Saka ndo spirit iyoyo kana kuti soul, chandiri kuti soul has to do with will, mind nema emotions zvesezvo. Saka soul iyi ndo mind, soul iyi ndo heart. So if you don't have mind, if you don't have heart, wakupenga. Ndopa yapa unenge wakudya mumabhini because unenge usingachatorangariri zvekuti mumabhini mune cholera kana kuti chichi zvezvisimo mauri. But again, iyo body pachayo yega ine kamwe ka built in memory kadiki kainako. But soul ndo ine information yese, ndo munostowiwa information yese. Yekuti even benzi ndosaka muchizoona benzi richitadza kurangarira vabereki varo kana mai varo kana mwana waro kana hama yayo.
because information, memory card rinenge rabvisiwa. Memory card rinenge rabvisiwa. Saka unenge wangove a device in a small built-in memory pasina memory card. So information yakawanda inostowewa information yakawanda pamunhu inostowewa mu spirit. But basic information yakafanana nekuti ndakunzwa nzara kana kuti zuva rakupisa kana kuti kwakunaya, iyo Mwari wakaisiya iri built-in iri mauri. Mwari vachisika munhu anotosikwa ane ka built-in knowledge kaanenge anako. Ndosaka muchiona pamunokanda kamwana kadiki so mukakanda mudenga munotoona kuti kane panic, kane fear, kane kachitya, kanoziva kuti kudonha kunorwadza here, akasati kambodonha kana chii. Inauya kuti Mwari anoisa built-in information, built-in laws. Kune built-in laws kozoita ma-laws anozoinstoliwa later. Zvakafanana nefoni. Foni inouya ne built-in apps kozoita mamwe apps anozoinstoliwa later. Anyway, let me get back to nyaya yembanje. So mbanje ukadzibhema zvekudarika zvokuenda level, ndopaya paunozonzi munhu akaita overdose kana kuti ukaita madrugs ukadhakwa. Kwamunoti kudhakwa ikoko kupinda muspiritual realm, but vanhu havazvizivi zvavo. I am unfolding the mysteries that I have been told now. Hear me well. Pamunoti munhu adhakwa, pamunoti wadhakwa, uri mulevel remweya. Zvakuenda nekuti wadhakwa zvakadii, ndo level futi remweya raunenge wasvika. Ukadhakwa zvokuti unoita unconscious, zvokuti unorara pasi, unodonha, nyama yako, body yako inodonha, woita an outside of body experience, nengo waita inonzi astral projection. The reason why now Mwari vachikurambidza astral projection inauye kuti haisi nzira yaMwari yekuti mubude mubody. Mwari haadi kuti mubude mubody, because mukabuda mubody muchasangana nemaspirits, mamwe achatadza kukufarirai. Now iwe ukasangana nespirit waita astral projection ikatadza kuwirirana newe spirit iyoyo, inogona kukuuraya. How is the spirit going to kill you? Spirit haiurayi iyo spirit. Spirit inodambura inonzi silver cord. Pakati pebody yako nesoul yako, body yako nespirit yako, pane cable iripo, information data cable inonzi silver cord. Ukaitsvaka kana muBhayibheri irimo. Silver cord iyoyo ikadamburwa, a person is not able to locate their body. Spirit yako haichakwanisi kulocata kune body yako, because data cable yanga ifambisa information. Wakambozvita zvokuti unoconnecta phone yako pa laptop, wobva waisa data cable, wobva watransfer ma-files. Uchitransfer ma-files, iri pakati pekutransfer ma-files, ukadambura cable, hapana chichaenda, hapasina connection apa. It's either wafanira kutotsvaga imwe cable. So ndo zvinoitika, but Mwari manje havakupi silver cord kaviri. Munhu unopiwa silver cord ka1, once yadambuka, that's how a person dies. Panonzi munhu afa, munhu anenge adamburirwa silver cord. Saka vanhu vamunozonzwa kunzi akaita overdose akafa, inauye kuti overdose yaye akaita yaunoti astral projection, akabuda akaita an outside of body experience, ndobva asangana nemaspirits akatorawo machances, ndobva amudamburira silver cord, and that person was not able to locate their body. So spirit yemunhu iyoyo inogona kuroma around the earth kusvika nguva yanga akatarirwa naMwari yekufa yasvika. Mwari ozotumira ngirozi kuti dzizomutora oendwa naye kwaanenge aifanira kuendwa naye. I want to tell you this, a person can die before their time. Bhaibheri rinotaura, be not overly wicked lest you die before your time. Vanhu venguva yaNoah vakafa before their time. Vana vaJob vakafa before their time. A lot of people in the Bible died before their time, but obviously because of wickedness. So Bhaibheri richiti, be not overly wicked lest you die before your time. So ndo chitsotsi chine maspirits akasangana newe kunyika yemweya. Even varoi vaya vamuzongonzwa kuti mai ningi vamuka vakafa, kana kuti baba ningi, kana kuti vanhu vanga vakaromba vaya vamuka vakafa. Inauye kuti pavanga vari munyika yemweya vadamburirwa silver cord. Saka zvenyu zvokuti hanzi ndichada kumbojoina satanism, kana ndichada kumbojoina uroi ndozotendeuka pamberi apo ndamboita mari. You never know. The day that you are going to join, that may be the day they are going to cut your silver cord, and you never come back to the living. Even panonzi munhu afa, kana kuti munhu arohwa nemota, kana kuti munhu arohwa nepfuti, munhu paya anoita an outside of body experience, kana paine maspirits are around odambura silver cord, and then the person is not able to come back to their body. Munhu uya dai muchitoziva zvine zvichitoitika paspirit yemunhu anenge atofa, inenge ichitoridza mhere, spirit inenge ichitozama kudaidza vanhu kuti ndiri pano, but body inenge yakararapa, but it's not able to connect again to the body because silver cord yadambura.
So mascientists mazhinji ndakatombotakura umwe murungu ndobva ndatanga kumutaurira nyaya idzodzidzi ndichitomutaurira ndichitomudza kuti ndoziva nyaya dzinoitwa nemascientists achitoti tiri muscientist because ndakataura naye ndikamubvunza kuti zviya zvokuti as an Uber driver unobvunza client yako kuti so what do you do for a living ndobva atonditi ndiri muscientist saka ndakabva ndatoti muconversation naye ndobva atonditi muconversation naye ndobva ndatanga kutaura nyaya dzekuti kune mamwe mascientists andinoziva anoita zvokudya magic mushroom. Pandakataura zvemagic mushroom akarohwa nehana murungu iyeye akati what ati how do you know these things ndikati I know andauda kumuudza kuti ndaiziva sei. So little did I know kuti munhu uyu anga achitomupedza kudya magic mushroom and he was going to astral project in my car. And you know what he said? He said to me, can you keep quiet? Ndoda kumbopinda munyika yemweya. I drove that trip naye murungu iyeye akaradzika city kudai akatasa mudenga so ari quiet ari flat akazongomuka papa ndobva takondinya neconversation ndichimuexplainira how all these things work achibva atonditi it's true ndatopinda munyika yemweya ipapa yamunoti meditation yaya yamunoona pamamovies vanhu vakadai vakanyarara kuti zii dzimwe nguva munhu iye anenge aita an outside of body experience. Saka kana munhu ari pastate iyoyo yekuti ari outside of the body is not doing much, maybe the body is asleep or the body has to be unconscious for that to happen. Ndosaka kuchizonzi iwewe semunamati unofanira kutsanya. Ukatsanya zvelevel riri deep unosvika pakunzwa nzara zvokuti wakuda kufenda ende ukafenda unoita an outside of body experience. That's the only way yakatenderwa naMwari kuti maChristians vaite ma-outside of body experiences through fasting. KuChristianity kana kuti kuBible vanoiti trance. Ukaita that trance unogona kuendeswa somewhere in a vision. Iwe unogona kuti in a vision ndosaka wakanzwa even Paul akatomboita akati either in the body or outside of the body I do not know. Haana kutonzwisawo kuti ndandiri munyama here kana ndandiri mumweya. Pane zvinhu zvakadaro zvinoitika zvokuti Mwari vanokuitisa an outside of body experience nemethod yavo. Mwari vanoda kuti muite zvinhu nenzira yavo. Zvakafanana kuenda kun'anga chaiko. Ukaenda kun'anga unogona kutonowana healing, but because waenda kun'anga iri kushanda naSatani, Mwari vanokukondemera izvozvo. Vanoda kuti udepende navo. Mwari haadi kuti udepende nezvimwe zvinhu. Mwari vanoda kuti udepende navo. So that's why achikurambidza kuenda kun'anga. So yes, my outside of body experiences ariko and they are very true and zvinotoitika. But zvinhu zvinodhaka, doro, mbanje, drugs, all these things zvinoasha ma-spirits into your life. The moment yaunodhakwa watopinda mu-spiritual realm, therefore ma-spirits akutotanga kuaccessa. It's like watovhurira door rekupinda. That's when you feel like fighting wadhakwa. That's when usakachiona munhu kana akadhakwa vazhinji vacho noti vese zvavo zvoenderana nekuti spirit yakupinda here paunga wakadhakwa. But spirit ikakupinda unogona kutanga kuda mukadzi, lasting chaiko. Kutorepa munhu, vanhu vanorepa vazhinji vanenge vakadhakwa, kana kutouraya munhu nebanga, kana kuita something chiri wicked. In a way kuti unenge waopena a door rekuti ma-spirits akupinda mauri through your wickedness. So people are being deceived kuti idoro kungopinda no, it's spiritual. They are taking you into the spiritual realm. Wakaenda yoko vanhu vanoromba kana kuti ng'anga kana kuti ma-satanist, what do? They make you drink something. When you drink something, you sleep. That's an outside of body experience. That's what they do. Kana body yako iri unconscious, your spirit inenge iri active. Your spirit haikotsiri, your spirit hairare. Ndosaka uchiona kuti ukanamata zvelevel repamusoro zvezve, even uko wakarara masikati unenge uchiona zvinhu zviri kuitika mumba mako zvese. Indaito zviita kuti ndakarara ndaiona kana ma-skeletons, kana things walking into my house through the wall, kana kuona ma-demons. Kutoona demon mupassage but ini ndiri mumba, because my spirit is active but my body iri pa healing process. So pandango mention healing ndabva ndafunga kuti munhu wese anofanira kurara, kukotsera chaiko, hope dzinodiwa, because nguva yehope yaya healing time. Saka ukasarara hausi kuhila, ndo paunozokurumidza kuchembera, ndo paunozokurumidza kufa. Nenawe kuti you are not healing your body. Your body paunenge waswera paya uchifamba uchiita sei unenge waswera uchirwadzisa body, uchikuwadza body, uchikuwadza dzimwe tsinga nekudidi.
but patime yaunenge wakarara unenge uri pahealing time, unenge uri pahealing time. So kazhinji kacho Mwari havadi kuti urare nekumusana uku, because kumusana uku unovhiringa dzimwe tsinga dzine chifanira kuhila, because paunga uchifamba paya musana ndo wanga uchinyanya saka tsinga dzekumusana uku dzifanira kuhila. Womuka mangwana uri fresh, paunonzwa munhu achitamuka ndiri fresh. Wakazorara nemusana manje ndo paunoona uchita madzikirira, because unenge watobreak again. What zvinodiwa naMwari izvo. Handisi kuti zvokuti ukarara nemusana zvokuendesa kugehena or no. Mwari anoda kuti body yako ive nehealing. I'm telling you now, ndatotanga kukuudzai mysteries. Kana ndikatenderwa naMwari ndichauya nemo. But ukarara nemusana unobatwa nemadzikirira most of the times. So sometimes Mwari vanotoshandisa maspirits iwaya to correct you. Mwari chaivo vanoshandisa kana Satan to correct you, to make you do the right thing. That's the reason why Mwari vasina kubata Satan nanhasi. Ndosaka chisina kubatwa kunzi dzvi. Mwari vane power rekuti vaingobata Satan vochipisa uko unochivharira forever kotadza kuita matambudziko. But I know some of you mune mubvunzo iwoyo kuti sei Mwari vasina kubata Satan. Ndikanongoupindura, but ndichazoita imwe video about this. Sei Mwari vasina kubata Satan? Dai vakangochibata vakachivharira. No, Mwari vari kushandisa Satan sembwa. Did you hear that? Let me repeat it. Mwari vari kushandisa Satan sembwa. Mwari mufudzi wemakwai. Mufudzi wemakwai ane mbwa. Kana mufudzi wemakwai achienda unofudza nembwa, ane achinda unofudza nembwa kuti zviite sei? Kuti gwai rinenge rabuda mune mamwe makwai rinosakidzirwa nembwa, rohukurirwa nembwa, kana kuti rumwa riri kwariri koko. But kurumwa kwari richiita uko rine chitinhiwa kudzoka kufloko. Are you hearing this mystery? Satan imbwa. Ndati nini? Satan is a dog. Satan imbwa yemufudzi. Satan imbwa yashepherd. But kana gwai rikatsauka rosakidzirwa nembwa rodzoka mune mamwe. Ndatotaura mystery ipapa. Anyway, ndichipendera nyaya yembanjei, ndichipendera nyaya yekudhakwa iyi. Hakuna chinhu chinonzi kudhakwa kwamunotaura kuti kudhakwa. Munhu anenge apinda muspiritual realm, unenge watovhura maportals, unenge watovhura madoors. Maspirits akutotanga kuuya. Saka muchiona vanhu vanoputa madrugs, vanobhema, vanoita mbanje, those people are more likely to do crime or to be sinful than anyone else. Yes, you've heard me right. Those people, they are more likely to be more sinful than anyone else, because vanenge vachichanela maspirits. Iwe unenge uchinda dhakwa, ndiri high. Paunenge wadhakwawo zvelevel riri padhuze, panongouyawo zvimaspirits zvipadhuze zvidiki, zvokuti unogona kungoita ka spirit of lust, unogona kungoita ka spirit of jealousy, unogona kungoita ka spirit of anger. Paunozodhakwa zvelevel rekumusoro-soro rekuti unosvika pakuti maspirits anoita take over. Body yako inenge yakushandiswa as a tool nemaspirits. Maspirits nawo akaita take over, that's when a person kills a person. Kutema munhu nedemo chaiko, wozorealizawo kudhakwa kwapera kuti ndatouraya munhu wakazara ropa. That's what happens. Vanhu vanenge vapinda muspiritual realm, maspirits obva azoona kuti tavhurirwa ndobva opinda. Saka uchiona doro riri kutengeswa. Doro, kana uda kuona South Africa, chinhu chinoitwa muSouth Africa, doro chitarisa crime, chitarisa lust, chitarisa mhosva dzekuurayana, murder, prostitution, all these things zvinokonzereswa nedoro nekudhakwa. Pasingadhakwiwe kazhinji kacho hapana crime yakanyanya. Katarisa even vanhu vanonzi mbavha, makorokoza nechichi vanonzi vanotyisa mabhinya, vanoita sei? Vamutarisa munhu iye anenge asiri munhu ari sober, anenge ari munhu anodhakwa, anenge ari munhu anoputa zvinodhakwa. Saka with that maspirits anobva awana access yekupinda, because maspirits cannot execute zvinhu izvi. Spirits cannot legally kill munhu. Iwo pachawo, they need to use a human being. They need to use you as a tool to kill another human being. That's why uchizonzwa uchinzi munhu atengesa so. Chine chinzi munhu atengesa so chine chaitika paya. Your spirit is taken outside of your body, then replaced ne demon. Then demon rotanga kuita mabasa aro riri mauri. Spirit yako yakakejiwa, yakapfigirwa somewhere. That's when you see kuti kana munhu satanist, kana munhu muroi, anouraya vana vake vese agovadya agovapedza, agoenda kuhama dzake agodzidya agodzipedza. Kana mugangster anouraya kana brother yake. Nemhaka yei ndiyo nyaya yekuti unenge wakatengesa soul, kana kuti soul yako inenge yakabvisiwa ikareplacewa nespirit. So spirit chinenge chamauri chatataura chitati spirit chiya, it's a heart, not the blood pumping organ.
spirit is a heart, spirit is a mind. So ukatsvaga iwe ukaita research yako kuti soul basa rayo nderei, inodhila ne-will ne-emotions, heart and mind. So kuzongoudziwawo zvenyu nevanokudzidzisai kuchikoro kuti udopi huri mumusoro ndo mind, heart iyi blood pumping organ ndo heart, kuda ngokudisivai, kuda kubvisai pana Mwari. But the truth is that your spirit, your soul is the heart. Your soul is the heart. So kana munhu atengesa soul, inoreplace ne spirit. That's when you see munhu achikwanisa kumwa ropa, raw blood. Why? Because chiri kumwa ropa asi yemunhu, chiri kumwa ropa ispirit yaamari. But the moment yaanodeliverwa munhu yauya, yaanodzoka kuva a normal human being, ukamupa ropa harimwe. Why? Because mind dzake dzadzoka, moyo wake wadzoka, chachiri maari chabuda. That's what happens, ladies and gentlemen. So don't be deceived by the people who get drunk. Even the people who get drunk, they should know that they are getting into the spiritual things without them knowing. It's a mystery, and I'm going to reveal more mysteries to you kana mukanditendera. So ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Ndataura nyaya yangu yembanjei, andikurudzire vanhu kuita zvinhu izvozvo. Itai zvinhu in a godly way. Pindai mumatrance in a godly way. Tsanyai sezvo zvakaita Peter pana X10. Motsanya muchinamata moita trance. Kana kuita sapo, monamata motsanya moita trance. Mukutsanya unoita trance. Ukatsanya zvienda nekuti watsanya sei, hautsanyi 4 hours or expect kuita trance. Tsanya 2 days, 3 days, 4 days, 7 days, unoita trance shit. I'm telling you, unoita trance, unoita that outside of body experience in a godly way. Inokonzereswa naMwari, ende kana yakonzereswa naMwari, unenge une protection yema angels of God, and therefore no demon will cut your silver cord. So you can travel anywhere without traveler, because there will be an angel guiding your spirit and an angel guiding your body. So no demon will cut your silver cord. Kana waita an outside of body experience in a godly way. But ukaita nenzira dzaunodzidziswa naSatani kana nzira dzaunodzidziswa nemasangomazi kana nevamwe vanhu vasiri vanamati, machances ekuti unotrepiwa, machances ekuti unokatirwa silver cord akawandisa. So watch out. Tell the drunkards to watch this video. Tell vanobhema, vanoita madrugs and all those to watch this video so they can learn what they're doing. These are mysteries I have been told. There is more to come. There is more to come. If I'm to write a book, I'm telling you, kana mota ino yarikwani buku racho nderakakura. Okay, anyway, ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Tasvika kumagumo kwevidhio redu. Tinosangana zvakare mune video inotevera. Naizvozvo ndinoti goodbye.